kana uchinge wasuwaoka zvinhu zvacho makomedi majokisi madrama usatambura. Ona sisi yeu ndiye munhu wacho kana uchinge wasuwaoka zvinhu zvacho makomedi majokisi madrama lula. Ona sisi yeu. Hai, Cici nai mnasindauyo zvangu nemubvunzo nevanhu vari kubva vati baba Tencen itsotsi. Hei baba Tencen zvidhindo zvepasi pemuti. Ndoda kunzwawo kuti utsotsi hwababa Tencen hwanotaurawo ini muri vatsvene here. Baba Tencen makavapa mapasipoti enyaya vari muofisi here. Baba Tencen vakambogara vachinzi immigration officer. Ivo baba Tencen vanotogara vachizvitaurira zvavo kuti ndiri kuripwa kugara. Makanga manzwa kuti officer mukafunga kuti ndi immigration officer ko kana vari security office. Asi kana iyi inonzi tamba wakachenjera muzano. Munhu wese ari kupanda baba Tencen vari kutsvaga dhabhe. Siyana nababa Tencen. We are partners in crime. Ende futi baba Tencen kwamuri zvenyu ikokoko inotambika kuiswa cheni zviro kuti hanzi madii hamusi muri wekutanga kuiswa cheni ende taakutokudirai cheni dzamakaiswa idzodzo kana riri sejeri baba Tencen kana zvanzi manyura aiwa hainotambika mapingudzwa muchabuda madhiri munoona akazara yai hasla muri gweja ende gweja haazorere gweja hanyete tinemi baba Tencen. Anenge achida kunditsvaga anondiwana backup yababa Tencen iri strong pano paCape Town. Sisi yeu ndiye munhu wacho kana uchinge wasuwaoka zvinhu zvacho makomedi majokisi madrama lula.